kutora uzvinhu pasitoro nasekumamhepo ndiani zviya aripo here muchinda uyu adrive manisodza uripo here enda apa pabhenja aya maiti iko paya maiti uyu ndiye akanotora zvinhu pasitoro ndizvo kwese kwamuri kufamba ko makambondifonera muiti matutsvaka chiremba wenyuka imimi ari kusumudza kari kakabuda here kari zvakaitika paya patakabva pana vanawa masoka ava wakazwa panapa havana wadika wakazwa kuzwa kuti baba tinenge wanenge wasikachatizwiba wanenge wana mambava kana matsananguriro akatanga kuita mupurisa wenyu inini pachangu havana kutsanangura zvatakaudzwa kwajoji mazvizwa kwati handiti takauya pano mukamuti uyu ari kuda kuendawo kwake zveshuwa akati takaenda kwake patakaenda pajoji apo mazvizwa joji akataura mazvinhu zvakawanda pamusoro pababa handiti kuti mupurisa auya panapa handizvo zvaakataura zvaakatauriwa uko hazvisi haana kutaura haana akataura tumabits akangotaura kuti zvanzi joji akati uyu akaenda nawastori akaenda namukoma kwawastori kundoromba kwawastori but george akanyatswa kuburitsa mafacts ari so clear zvikanzi uyu banga rakabayirirwa nawastori paari akaenda kundoromba kwawastori kare pachine zvimakaunda bhuku zveblack mazvizva zvekare zvichitaurwa kuna uyu wana wacho wakada kuedza kubvunza kuti akanyoreswa nani zvikanzi ndiri kutaura zviri clear kuti baba awa wakabayirirwa banga nawastori ndichiwaona apa tisingapedzi nguva wastori wauyaka saka wastori chiremba aripo ipano mama titaurire kuti nyaya iyi yakamira sei inoti yakaenda kukoti kwaMajor Street akaidzosera kwamambo kuti iyi inoda mambo saka iri kwaMajor Street iri kuzivikanwa kuti iri papi pamusoro changamiri inini ndiri chiremba ndini ndinoitwa baba Stole nauye dunawamandisodza ndikukumbira kuna mambo kuti maita ino kuti daidza asi taane mazuva anoita matatu tichidaidzwa nenyaya iyoyi handizivi kuti kita ng'anga munzvimbo imhosva here chekutanga ndoda kuti nditaure masoko ndasimudzirwa namambo masoko ndasimudzirwa namambo ndenyaya yevhitarisi mandisodza akapinda mudare mangu achiti ndakabirwa mombe ndinokumbirawo kuti zvikwambo zvawasitore zvinditsvagirawo mombe dzangu nemunhu akaba mombe dzangu andidzosere mombe dzangu ndikati zvikwambo zvangu ini ndinoita zvechisataniki kana munhu iye anonoka kutaura kuti ng'ombe dzako ndakakubira anofa unozvida here zvikanzi ndinoda ndakamupa mushonga wekuti endoise mukahari uende koisa pakabiwa mombe dzakopo dzakanga dziri akaenda koisa aisa mukoma wake akabva afa vhitarisi haana kuzodzoka kotaura nawasitore kuti tochiita sei ndekuti zvinhu zvashata kusvikira ndakaona namandisodza wari kuuya neng'anga paumba pangu ng'anga yakutsanangura kuti tiri kutambudzika mamandisodza saka pane murwere ada kutofa mushure mekunge kwabva kufa umwe wacho saka taakokumbira wasitore kuti mutaurire wana mukoma paradzai kuti regai kuuraya tinotaurirana wakanga wari kundibhata kunge chingwa seri neseri inini ndakapiwa mutete ndikaombera kuti inini wana paradzai musasauraiba munhu ari kurwara izvo ndaombera chiitai kuti ndibike doro rekuti ndiuye kwamandisodza mundipe hari yani yangu shuwa wakabvisa $20 vhitarisi yekubvuma kuti wasitore ndabvuma ndinokuziva takatamba magemu ndikatambira $20 ndikaombera zvikwambo ndikati kuti ndibike doro rangu ndisimuke kuya pamba pako ndiri kuda $220 unova mukono wemombe wekutemera zvikwambo zvangu kuti zvimwe ropa zvireke kumwa ropa remunhu wakauya wakawanda nachiremba wavo wakabvisa $220 ndikatora bhakiti rangu ndikabika doro ndikatakura doro rangu ndakasvika mumusha mamandisodza mahedhimeni mamwe anga aripo ndaapa noshamwari nedoro rangu chindipa hari yangu kwakuenda kwawakaenda kwakuuya wakabata maoko mairi kudai tuivhu ndikati handizvo zvendabvira kuruwangweba hachisi shihureba hasi makondomba uya nehari yangu ndisimudze ndiende kumusha pangu tozotaurirana muripo hari yangu ndatakura wanhu wareke kufa pakafa munhu mambo achandisunga pano wakaramba kubuditsa kusvika ndakadzokera ndikatora dhiramu redoro ndikarasa ndakazoona ndakufonehwa nemupurisa wahedhimeni kwasaunyama uko
kwamushonga. Ndasimuka ndaenda kwamushonga. Headman mushonga akati Vitalis enda uite zviri kudiwa nen'anga dzinza rireke kufa. Imimi waStory rambai makabata makumbo wanaparadzai kuti musauraye tiri kutaurirana. Ndakaenda ndikaramba ndakabata makumbo ndichiti wana musonyama ndisodza wari kuuya hawana kuuya. Nhasi ndakufonerwazve nemupurisa wamambo kuti muri kudiwa kwa mambo Katerere. Ndichazivi kuti zviri kurevei. Ndochidzokera here kumba nditi wana mukoma Paradzai nana mukoma Mandigora pindai musango, kana kuti wana mukoma Kamwoto ridzai mheni. Saka ndabva ndakutomirirawo imimi mambo ndimi muchatibatsira pano. Wana Mandisodza hawasi kuda kubhadhara n'anga, wari kuda kuita uchenjeri hwekushandisa chikoro. Iyi satanic haina chikoro. Zvechikwambo hazvidi nharo kunge ndebvu. Amene hako ukaita nharo dzinenge musoro wembudzi, zvikwambo zvangu zvinouraya nekuti zvinomwa ropa. Hakuna mambo asingazivi kuti ndine zvikwambo zvechiwanhu zvandakabva nazvo kuGhana. Kana iwewe waita nharo, kana ini ndikafa, amena hako kuti uchaita sei. Kune maprofita ari kuita mari nezita raStory anosvika akapenja ndini Story ndauya kutora zvinhu zvangu pano mushure mekunge aziva kuti ini ndakarapana nanhingi. Kana wakatora chikwambo changu uchipa mumwe munhu musharo asiri inini, ndini ndinotaura naParadzai padare pano uchauya urwere mumusha mako haupere. Ndatenda mama. Vitalis ndiwe. Amen. Unozakana munhu achitaura sezvizvika ushadei. Wakati wewe akataura handichapiki simba kureva kuti waakuda kungotaura kuti zvizvi kudiwa kwaStory unobhadhare hapachadi kutaura chimwe chinhu. Wakataura kuti Story akangouya akati ndini handina chandichataura. Mambo inini ndikungotsanangurira inini ndakamira semunhu ari kupomedzerwa mhosva nawaStory. Inini ndiri kukumbira kuti saStory ataure gore randakapiwa chikwambo chacho 1. 2 ndiri kukumbirawo pamberi pamambo wangu kuti saStory zvaakadhiraivha mota kuuya kumba tabvisa first stage mombe jongwe nembudzi zvese, saStory akasvika pamusha pangu inini ndichiti saStory torai mushonga wenyu wamuri kundipomedzera kuti makandipa. saStory akadiko kutora mushonga wacho paakasvika pamba pangu. Izwa Story ati imi makauya mabiwa mombe ndikakupai mushonga kuti endai moise muhari. Imimi ndimuri kuziva kune hari yayo. Kwete hazvisi izvo zviri kutaurwa nawaStory. Aiwa handizvataura. saStory ari kutoita metsi dzekuti mombe inini handinombobirwa mombe. Handina kumbobvira ndingaite metsi dzekuti ndinoenda kuna waStory. Namai wangu ari pachuru. Ndiri kukutsanangurirai inini ndaishanda mukambani zvekurima mbatata zvaari kutaura kuti hanzi saStory pakutanga akati hanzi akandipa hari yekuti inini ndiite mari yekurima mapotatoes. Izvozvi zvaakuchinja kuti hanzi ndakarombera mombe yandakabirwa mudanga. Hazvisi izvo zviri kutaurwa nawaStory. waStory wari kutondinyepera inini mhosva isiri yangu ba. Mapepa angu mambo kana muchibvuma kuti ndikuratidzei umboo hwekuti inini saStory obudisawo bhuku rake kuti satanism yake ndakaijoina gore ripi zvichipindirana mapepa aya ndeyekuti inini ndaishanda inini ndanga ndiri kubasa zvekurima mapotatozi handizvizivi. saStory muswero wekutanga akanditi hanzi ndakauya koromba kuti inini ndinge ndichiita upfumi hwekurima. Ndizvo zvawakataura mazuva ekutanga. Izvozvi zvawakuti hanzi ndakabirwa mombe. Saka musikuona here kuti saStory wari kundinyeberei. Izvo makataura muri mega mamuri mega apa maapadare. saStory kutanga kusvika kwandakaita inini ndakaenda dhonzwa newakomana wandisungisawo. Kumba kwasaStory ndakandisika kuziva. Wakomana wandiwo wakatondidhonza kuti inini handeita bata tichinzi hanzi kufa kwaita baba wavo ndini ndauraya mukoma wangu. Tila kunzwa kubva statement yenyu pane matsanangurirwe ayaitwa nababa Story. Wati Vitalis ndiri kutarisa pakati penyu, ivi munomuziva here Vitalis? Ndiye watiri kuda chete totaura nezvake zvaVitalis. Tinomuziva.
ndozvataurwa navasitore. Ndakati vasitore, inini ndoda kutonga vanhu, chinonzi nyika vanhu, handitongi makuwa. Kunyepa here sasitore? Chokwadi mambo. Takati tiri papi? Padare pano. Saka nhasi tiri kutaura nyaya yenezuro yatakabhara. Saka tiri kuti kuna Vitalis, wasitori wataura kuti Vitalis ndio une nyaya. Wakatora kamuti ukaenda nako ukaenda kodeketera zvakakasiya, hauchakazivi. Handifungi kuti sasitori akunyepera. Sasitori n'anga ndimi muri kuona. Manyepa here kutaura kuna Vitalis? Makanyorana pasi here naVitalis? Kwete. Bhuku rangu inini ndinaro tunhu twangu tunobuda twega tuchitaura. Ini handimumanikidzi. Dai wanga wasiriwo wandidaidza nepadaro pano handiuyi nendakagara zvangu kumba kwangu. Asi zvikanga zvatsvuka ikoko pamba pangu muchatsika. Saka baba sasitori, tiri kuda kuti tidimbure tisaswerere tichingotaura chinhu wani. Ndimi ndakati uyai mauya. Zvandakataura musi wekutanga tiri pano apa muchiri kuzveuka. Chokwadi baba. Saka nhasi taakupedzisa inonzi finalizing, kupedzisa nyaya. Imimi maida chii chiri kubva kuna Vitalis? Pamagamba angu inini nekusenza kwakaita Vitalis, ndinoti mukomana wangu Paradzai basa akagona. Ndekuti paakaenda kwa Vitalis haana kuzouya yegaba achitaura nachiremba kuti madhiri afamba bho kana kuti madhiri haana. Saka inini semunhu akatumwa mutumwa wake ndinoti madhiri akafamba bho, ndekuti ndazoona mhuri yaVitalis iri kundinga. Chekutanga kubva pamba pangu ndichitsika mumusha make achindinyepera, ndikuda mombe. Kundiendesa kwa mambo mushonga, ndikuda mombe. Kundiunza kwa Saunyama kuno, ndikuda mombe. Mombe dzemujana wangu ndikuda 7. Kana ati hazvigone, anozondotaurira newakomana wangu wariko kuti hazvigone. Pamusoro pezvo ndikuda mushonga wangu kwaakauisa. Ndokuti uchapedza dzinza rekwamandisodza, maporamba achindidaidza pano. Hazvigone, ini handioni ndichiuya kumba kwake changu kugara kuziva kuti mupurisa wachief Saunyama ari kuuya pano nezvinhu zvangu nemunhu wake. Ini handitsikeko, handiendi kumba kwake, ndinondoona wauya. Changu ndinotaurira bedzi tunhu twangu. Nyoka yangu ndikaitaurira namupurwa wangu nemheni. Mazuva mairi munodona. Izvi kutoshawo mutemo kuti munhu hauyi nezvinhu zvako uchizvidza nyika ba. Unenge uri pasi pamambo. Iye ari kuita zvechikoro zvekumakoti zvese takazvinzwa. Eida kubva tamunyudza kudini kundinyudza kuti mumvura here. Zvino ndikada kuti unyure ndogona kukunyudza nhasi ndokuti ini ndine masapota angu. Hakuna president asina magadhijeri, hakuna mambo asina magadhijeri. Ini ndine magadhijeri angu ndinawo ende ndinodada nawo. Hazvinei kuti isatanic. Munyika mune mabato akasiyana siyana. Mumwe mpostori, mumwe anoitawo zvechiwanhu. Ini ndiko kwanguwo ikoko. Ndikuda kutsinira iyoyo Vitalis. Ndikuti mhuri inopera ndeyekwaMandisodza. Saka iyoyo ripa zvinhu. One umomira wakadaro. Kuti ripa zvinhu izvi ndekuti tiri kunzwa zviri kutaura ndisitori. Ini ndibva ndadzoka futi kuna Sitori. Sitori murumewo kana ari kuramba panapa tiri nekuungana kutakaita. Enda wareverere zvinhu zvako zvibira kurowa iye straight. Wamaona wareke kuchema. Kutotya mambo konanga ndiri kuita dai takaipedza kare kare muna Juni. Tinoti kutyawo mambo kuti hatingaiti zviri kunze kwemutemo. Mambo akazokubvunza unoti yakati ndakati usauraya. Akukupa go ahead yekuti uyu uri kuramba zvinhu zviri pachena. Aikona kushauraisa wamwe wekwaMandisodza straight kuna iyeyo. Ashaiwa. Right, pamusoro idare. Mambo. Apa patakabva kuno padare ragumisira kubva apa. Ndakasvika kumba uko kuine n'anga dzakauya after 2 days tabva kuno. Wakati hanzi wauya kotora hari yawaSitori. Ndakavhura madhoo ese dzimba dzangu inini ndikati imimi zvemaita zvekundivhundutsira. Why musina kutitaurira patakabva kwaMambo kuti muri kuya neN'anga mumuta.
then ndakavhura madhoo ese. Torai hari yastori yacheruzi, hari yastori yake. Right, wakomana waka kusvikira zuwa so. Kusvikira tati saka wakomana. Zvinoita here kuti isusu tinongoramba takamira mudzimu wacho usingabudiba. Ngaubude zveutaure kuti hari yastori yacho itorwe. Tione zvimwe zvekuita. N'anga dzasvika mumusha mangu dzakukwana kuita ngani 4. Saka inini handibvumi kuti inini ndinobhadhara chinhu chandisina kumbobvira ndabata. Ngaiti hake zvaanoita sasitore wacho. Kutipedzisa tiiti imimi muri kufarira kuti muri yese ifei imi mosara muripo ndokuti muri mudzi wegwa, muri wembeu asi muri hamunei nayo. Ndo zvatiri kuda vadzi mukati muri ngaipere nchisara hangu ndiripo tobva taidimbura kutaura kuti sitore chienda uite free navitalis. Tapedza iyi muri yese ingaipere imi mochisara muchirarama. Mambo pamusoro kuuya kwakaita wana chiremba wakasvika wakati isusu takubvisa urwere kubva kuna mai guru vachitransferya kuunza kumusha kwangu inini kune mhuri yangu. For which mhuri yangu inini zvakatoitwa pasondo rapera iri mapurisa enyu akanga aripo vachitsanangurirwa kuzi tatransferya zvinhu zviri kunetsa kumurwere ari kuimba yewandisungisawa kuti zviuye mumhuri yangu inini. Ameno kana ndiri kunyepa mupurisa anogona kuwitinisa. Akati hanzi tabvisa zvikwambo zvacho zviri kuuraya kuimba kwamukoma wangu kuti zviunzwe mumba mangu. For which inini ndini ndichauya inini kwamambo kuti no zvinhu zviye chachaya ndaakufa. Uda kuti history. Right, pamusoro iyi mambo. Pamusoro inoda. Right, inini maita padare raWaStory naVitalis nderekuti crash yavo iri pakuti WaStory pakuitirana kwawakaita chikaranga nemurume uyu wachiti mushonga wangu unondoisa muhari wozodai. Crash yavo iri kubuda pakuti WaStory waroda kubatsira mhuri yana Mandisodza, asi Mandisodza haachadi kubuditsa mushonga waakapuwa kuti udzoke kumba. Nekuti dai kwanga kuri kunzi mushonga waakanzi andoise muhari uyu wakabuda mushonga iwoyo, handifungi kuti dai paine gakawa riripo nhasi. Zvichida pamwe baba Mandisodza vanogona nekuona kwavo kuti zvinhu izvi zvatora nguva ndakazvichengeta zviri muno mumusha, handisi kuda unotsika kwaStory bandi chanobhadhariswa matambara sedare rawagara wachiziwana wakafunga pamwe kuzvitora kana kundozvitoresa nemapostori kana kuti kunozvirasa mumvura. Yet comes pakuti mumusha maane matambudziko aamo zvakuda hari iya inova ndiyo yakaraswa iya kuti pachizobude kuti tsetseni kuti ndakatora nhingi watakaita munaye madhiri tikazonorasa hari iya. Ndiri kuona kunge ndo pari kutenderera papi apa, nekuti WaStory kuita chiwanhu chavo chakajeka hunge waziva kuti chirombo chandakakupa inini chadzoka here nenzira kwayo. Handigoni kuita mudimbudzirwa ba nekuti ndini ndinenda muroi kwamuri imimi mukaramba muchiwana matambudziko. Chero wakabhadhara mombe 10 chinhu chachirongodiwa. Right. Chero wakabhadhara mombe dzakawanda zvinenge zvakuenderana wachibhuirana naWaStory wachitaura tunhu twawo achinga abuda pachokwadi kuti madhiri atakaita aya hari inini ndakatora ndikafambisa nenzira dzakati. Kana muri mumvura makaraswa WaStory inini ndaitya kuti ndikauya kuno pamwe zvichadai ndakazongotorawo munhu akatora hari yatikadai. WaStory ndiwo vanoziva kuti inini kana ndakukurukura inini netunhu twangu ndinotaura naye nenzira yakati kuti mwana akanyangadza akadai. But pari kuita kakuhwanda nekachigunwe hapasi kuda kunyatsa kubuda pakuti hari zvakafamba sei. Ndanzwa WaStory wachiti pandakasvika mumusha wakauya netumavhu turi mumaoko. Haisi hari ba yanga iri kudiba yanga iri kudiwa. WaStory wakati ndikuda hari yani, ndikuda hari yangu. Zvichireva kuti pane kakuhwigiridzwa kanga kari kuitwa papi apa. Pamwe inogona kunge yakazambadzwa asi kuti kubuda kwayo yotadza kubuda kana kuti potadza kunyatsojekeswa unzi ndine mamwe madhiri andakazotamba nehari saka isasaonekwe. Nekuti kana ichinge yakakandwa mumvura nababa ava kana kuti yakaraswa yakapiswa nemaprofita havana kwavanogona kuiona kunze kwekutongobuda pachokwadi kuti hari haipo panapa takaitamba madhiri akati. Saka wakaramba wachihwanda kudai soka shuwa tinogona kuti nhasi taita futi mangwana tinoita futi nekuti paine kakuhwanda pasi kuda kunyatsa kubuda kuti imboripo here. Bozi WaStory kana wauya pamba pavo wachiti shamwari ndipe hari yangu, ava ndo vanofanira kubudisa hari iyo nekuti ndo waiziva pairi nekuideketera nekuidira mhamba kwawaidini kwawaiita. WaStory kana wapa munhu kumupa kwawakaita n'anga munhu akauya akabata mavhu maoko mairi ndoupi. Taungana pamba tauya nemhamba
tauya shamwari kuti tichita kure hari yedu tiende. Vakabva wabuda bva waenda kwakaenda vakauya nemaoko mairi wakadai vakabata mavhu netumabedu tuhari ndikati ndiri kuda hari dzokera nemavhu ako ndiri kuda hari yangu. Hari yangu handizopiwi nemumwe ndinopiwa neakaitora. Wakanokorawo shuwa here madhaka maoko ako tiuka enawo kuna Story. Apa sasitore ari kutondinyepera mama. Inini awa vanhu ava ka. Inini zvandakuona inini ka. Awa vakomana awa wagara waine ukama naSasitore. Inini kubva kuti inini ndizodizwa musatambe maseka. Inini kuti ndizodzikisi kwaSasitore. Vakomana awa ndiwo waigara vari kwaSitore. Inini kubva pananga ndiri kukambani ndichidhiraivha ukoka handinombobvira ndaenda kwaSitore. Saka inini zvinhu zviri kundirwadza mambo wangu kuti inini nyaya iyi ava vakomana kuti inini ndizosvike mumusha maSitore inini ndichizobvisa $20 iri kutaurwa kuzi hanzi ndakabvisa $20 yekuzi misai kuuraya mumusha ndidzoke kumba titaure newana kuti akadzika koromba kwaSitore ndiani. Pandakaombera $20 iyoyo kuti Sasitore misai kuuraya mumusha mekwamandisodza. Ava vakabva toita giripi rekuti hanzi abvuma kuti akaromba. Asi akaromba kuombera ndiwe. Inini ndakai Tati ndiwe here ndo zvatiri kuda. Ndakaombera kandiri kuisa $20. Izwa izve mambo. Isai judgment wakomana. Aiwa mambo mukadaro mashaisha. Inini izwa mambo. $20 yandakapiwa inini. Uyu ndiye akatondikweretera. Inini ndini munhu mukuru ndanga ndiripo. Ndochiziva raiti mndara. Taurira Story kuti misai kuuraya wanhu titaurirane. Saka ndakashaisha iko ipapa. Aiwa ndinobvunza kuti ndakashaishei kuti inini ndibvise $20. KwaSitore kwacho isusu takatomboopta kuti waSitore henyu kuti tisaite noise mumusha. Ndinogona here kutora mari yangu ndokubhadharai mari yacho zvipere. waSitore wakaramba handikuzivi handinombobvira ndambokuona pamba pangu. Saka iwewe $20 yako ndinoida ini. Ndinoda $20 yemunhu akatsika pamba pangu akatora mishonga yangu. Zveshuwa awo akatambirwa $20. Takumba takutsitsikidza ngatichiende nemari yawaSitore tindobhadhare waSitore. Akati imi handina mari. Samandisodza mambo apa wachashandisa chisimba chawo chekuti wakomana wedu wachaenda kunotora zvinhu pamba peawa zvoenda kwaSitore yozotangira ipa. Manje mukadaro mambo ka ndiri kukumbirawo hangu kuti inini kuti mundidaro kuti hanzi mambo anotuma vanhu kunotora pfuma yangu inini ndisina kuenda kwaSitore kwacho. Inini hangu handisi kugutsikana. Isai judgment yatawo wakomana. Handigutsikani nazvo ba ndingatotaurirana chako zvine zviri dakaforce bicha. Inoenda hayo mberi nyaya yacho. Itai judgment yokuti inenge yatadzikana because kana muri kuti imimi inini Sasitore mombe 10 wakomana wachaenda kotora zvataura mambo. Woudza kumba kwenyu kubva kune awa. Ko kanhu wako kana kasina kuonekwa kamuti ako. Ngatanga apupura chokwadi pamberi pemambo kana asiri kuda kuoneka kuti aburitse chokwadi ini ndicharegerera mhuri yese kwamandisodza ndotaura kuti wana mukoma paradzai mumusha munoti ane rimwe jinda toda kutora ani Vitarisi timushandise kana kubvira kumisa kumakuwa kwako achiita chimudzimu zvakanaka. Nekuti ndiri sataniki ndinogona kukutora muguwa kana wafa ndigara newe. Mudzoserwe mombe dzenyu dzamataura izvo muchiita zvamataura morekerera vamwe avo. Aiwa inini handinombobvira kwaSitore ba inini ndisina kuita mumusha mawaSitore. Inini kubva kwandiriita panapa ndiri kuenda nenyaya yacho mberi. Ndimi zinata makaenda taurai timbozwe. Uyai kumberi. Seuri mamepo. Ndise kumamepo. Okay, taurai. Pamusoro mambo. Taurai baba. Tasvika mukati meguta rino. Mukati meguta tisvika kuona iwa. Svika mukati meguta rino. Uyai. Nanga inganga dzemunhu wese. Dhokota ndidhokota munhu. Igare basi. Agara pabhenja. Kana pabhenja chepamba. Pabhenja. Pamusoro mambo wangu. Kunomwe dhokota. Chikuta chamambo hachinzi chokwanhingi. Kana tichifamba tichiunga umambo hwedu tichigadza umambo hwedu tinogadza nenzira dzevana vatakapiwa mukati meguta. Saka nenhasi hatituki vana vatakagadza.
tinotenda vana vatakagadza tichitichengetai mhuri. Zvekutauriwa panapa akatanga dare ndini. Dare ndichiritanga ina handiwaziona Manisodza. Ndovenge vauya kumusha kwangu ndini Macheka ini mwana waSunday amangu amang'andwi vabangu Sunday mumba medu ndiwanai basi. Kuna Ngombo, kuna Macheka, kuna Mbalika, andizvere kuna Ngonya ndiye Gotwe. Wamanisodza vauya mumusha. Pawakauya mumusha ngwana mai wavo vachirwara. Ndakavati inini varume mai vanofa, vari kuzarirwa, vari kuzvimba, vari kudini. Asi chatinoziva kuti kana pane muroyi ari kuroya munhu kuti afe apikiwa kana apiwa kuti uraya, handizvere zvine tsumbe. Tsumbe kureva kuti tinopupura kuti aiwa basiyana naye munhu uyu. Kadai nyangwe ingava mhosva musunungure anoripa. Chokwadi ndakaita izvozvo. Wakomana mana Manisodza wakasvika mumusha wachita ndikati mai havafiya. Chandikutaura kuti inini kuti ndidukudze kuti endai kumutuko moombere hazviiti. Chiri panapa regai ndikuudzei kuna Story, Dr. Story. Dr. Story ndiari apa? Ndiakauraya baba wenyu mimi. Chitaura wakomana tuwa. Asi Dr. Story auraya inzira yekuti wakaenda baba wachienda basa sapo wachitiwa ndizvo. Ndaenda kuna Endibai niprofita ndikati kwete wakatora kwagwachi kwa Story mimi. Asi musaite gakava mai venyu vanofa vakomana. Kana tichirapa isisi tinoshandisa tsumbe rekupupurira muroyi kuti muroyi gara pasi usaurayeba munhu yaana mhosva uyezve munhu uyu haaswe dzinza iroro munomuurayirei mozomulipa here imimi hazviiti. Wakomana zvandikuudzai pekuti hatikwanisi kupinda musango kuombera mudzimu. Nhoroondo iri apa ndeyekuti regai tiudzewa Story. Wakomana akabata chingiringomu. Story waye watiko ndini ndakataura ini. Story ndine mhuri yapanapa yaManisodza paYemeni iyoyo wana asati apedzerana. Ndikati kupedzerana ndiko asi musaurayeba chengetai mhuri. Ndiri jinda rakaterere ini. Ndine anoonawo zvokwakaterere ikoko. Pane panyangara ndotsiurawo wana kuti musaite izvi. Ndini Macheka inini mwana waSunday. Saka paizvozvo ndofunga chokwadi mai vaizvimba, mai vaiita asima, mai vengu vachipera simba, asi kusvika nenhasi tinewo padare pano wampenyu wakufamba kuburikidza nekuti wafamba sei. Nipamusana pekuti ndine wakomana wakati hati simba iwedu achifa ngatiende tese Macheka. Ndakaenda paStory kusvika paStory ndikati Story ndauya ndiri munyeni wako. Tikasvika tikapinda mukati tikataura. Wona ndauya naManisodza ari kuti uhwere uri mumusha usauraye Story. Nyika ndiyo ikaterera haidi tsvuku. Chatikuda kugara zvakanaka. Kana wakapambiwa taura nawo usauraye Story. Painini kandaita ngaabvume yechokwadi chake. Ndio pakabviswa $20 yekutaura kuti chokwadi usauraye Macheka akabvisa ndiani ipapo? baba wabvisa mari mudariro. Story akati inini ndakuita sei? Mira kandipedze mira nditaure. Tora zvese kuti pakauya nganga mbiri dzakawitinisa kuti zvakadai inyatso kuita. Ndabva ipapo uyu akabvisa $20 uyu akaombera uyu akati uri kuona kuombera uyu mukomana uyu akati gara pasi tiombere. Chokwadi $20 iripo here. Iripo $20 gbendere. Wastora akati handidzi mari iyo iba. Chandinacho ndechekuti ndichasuma wakomana kuti musauraiba. Uyu akarombera zvake uyu. Saka izvozvo hazvisi izvozvo. Wastora wakatora $20 wakaenda kumba kwako wasupa mdzimiyo handizivi kuti mbanani.
wadzoka kuti ndapedza dare asi wakomana zvandapinduka kumba uku ndanzi inini kupera chandikuda ndechekuti ndikuda jongwe rangu bhaketi rangu nemukono wangu $200 chokwadi wawa wakauya wakarongana nemhuri dzawawa wakauya wakapasitore mashure maizvozvo avo wakauyawa wakapiwa mazuva 20 days pamusi we20 tiri kuuya ndikotora ndikuenda kubende kotora chi shonga vangu tasvika ikoko ndokasanduka baba ndanga ndiri kuenda kubende ndendiripo pabende ipapo hatina kuya kobvisa mudzimu asi tiri kuti baba tendai zvinoparadza mhuri zvipere zvitonhore muchikuzvida aya batobikira mudzimu yedu hamuchazvidi toenda kwasitori asi kutendwa zvinhu zvinoda kutendwa saka mashure maizvozvo taenda tagara ndipo tazati wasukisana wakunyamaromo kwanzaiwa chiremba diani kwaiti machenga ndaenda kwamushonga ndaenda futi ndasanangura sesa izvozvo baba wakutanzi hauzi chiremba aba ndaitoita kukuudzira sezvaari kutaura pamberi penyu mambo asi mimi mambo tichibva chikwira mapango tichienda mukati meninga tichigadzira kuti aiwa jinda ratinoda mukati medunhu rino ndeiri topikiswa nemunhu here topikiswa nemunhu here kwava vari kuti yawo handina mari kana dai mukavabvunza hana bano randatora ini kwasitore ndaenda kubende ndaenda kugunyatate hana mari yandapiwa ini yokuti nosimura kana kuti chii asi ndiri pachokwadi chokuti muri ngaiyanane Idzwai mambo ari kutaura tiri kuti isusu tapedza dare redu newazoya koritsinhira uyezve musi wekutanga ndiwe wakarisimudza ukangarangara afa here mai vangu bvunzeni mukaza chafaire uyu bvunza kuti uri kuyeuka here right saka nhasino tapedza taitaura taakupa judgment isu taakumira zvinobva mberi kumakoti kana kuhigh court tikatataura panapa ndo zvinotondobuda uko straight munoenda imimi wana mandisodza vamwe ndimi munoziva kune zvinhu zveuyu ndimi chavaratidza kuti nyorai kuti zvinhu zvinoitana mari kuti mombe imwe inenge iri mari kuita kuti mukashaya mombe munobata chero zvinhu toisa paauction avaone mari yavo imwe mombe kana iri mari 150 kureva kuti 1500 kana iri cash mukashaya mombe munotora zvinhu zvinoita kuti mutengese zvinoenda nemari yotoisa paauction Ayo asi inini mambo ndimbotaureke kupedza iyi nyaya yapera haina upera ndawe ndinge ndirutsutsumo asi mambo chiona kuti apa inini yapera asi papamusoro imambo ini ndiri svikiro revesakaterere asi kana muchindida nyaya yaenda mberi mazwai ifonere tiwai nhamba newakomana junior wapenambo kwatezva kuti iwe isisu tikana takagadza mambo kana atadza ataura judgment zvapera hakuna kwauchaenda aba isi takagadza tega mambo wedu edunhu rino zimbabwe rino iwe oda kupikisa musoro tokuti sisi musoro chaenda kofa iwewe wafa iwewe uchaenda kokumbira pamusoro pamambo kuti pamusoro ichengetai muzukuru wenyu ndiuraye henyu handikure ndikure sungano chechi inotungamira